Zviri kunzi Mupurisa uyu Assistant Inspector Mandizvidza vaba Ford Ranger muPolice Headquarters vobva vatanga kuzviti mukuru weZRP ndiboss wemapurisa vabva vabvisa mapurisa epamaroadblocks vobva vapa maChina maawa 40 48 hours kuti vabude munyika ino. Is this exposing government ties or a mental breakdown? Ndinokumbirawo vaenzi kunyanya maChina vambodzokera kunyika kwavo for now. Ndingakuti muchidimbu maChina tirikumbokupai 48 hours muchibatsirwa nenyika yeZimbabwe kuti mubude muZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mupurisa wedunhu reMashonaland Central Assistant Inspector Mandizvidza vanonzi vaba truck yerudzi rweFord Ranger pamuzinda wePolice General muHarare. Asi handizvo zvoga, mumavhidhiyo ari kutenderera padande mutande vanotaura vasingatyi kuti ndivo vave kutonga mapurisa ese eZimbabwe Republic Police nekukasika. Vatoparadza chikamu chemapurisa emumigwagwa mumaroadblocks vachiti hakusisina maroadblocks for now. Uye vapa zvizvarwa zvese zvekuChina mutongo wakasimba wemaawa 40 kuti varongedze vabude munyika yeZimbabwe. Mandizvidza ayambira kuti kuedza kumusunga kunogona kukonzera dambudziko guru achiti hapana munhu anorohwa, vanhu vachafamba zvakanaka vagobuda kana muchida nyika yenyu zvechokwadi nditsigirei. Izvi zvine vanhu vari kutaura nekuti makambani ekuChina ave nemakore akawanda achiita zvemigodhi zvemining muZimbabwe yose, achipomerwa mhosva yekuparadza nharaunda, kushandisa vashandi, destroying the environment, exploiting workers and displacing local communities while working closely with the government. Nyaya iyi yatokura. Mashoko achangobva kubuda anoti vaMandizvidza vasungwa kumunhenga area neCID Bindura uye Ford Ranger yawanikwa. Vamwe vepamadande mutande pasocial media vari kuzvidaidza kuti ipropaganda vachiti chikonzero chaicho chaita kuti vaMandizvidza vasungwe inyaya yavo yekushora China. Izvo zvinoburisa pachena zvibvumirano zvisina kujeka pakati pehurumende nevekunze vanoita mashady deals nehurumende. Vamwewo ndo vanofunga kuti pamwewo mupurisa uyu angangoda kuongororwa utano hwepfungwa nekuti zviito zvake zvinoita kunge asina kukwana. Muri yeZimbabwe muneono sei iyi? Tava nageza munyowani here kana kuti majokes aya? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.